makadii mhuri yeZimbabwe. Murowe awanika mukati memba yemuzukuru wake achinzizvo angowanika arimo mukati memba iyoyo kuseri kwesofa kunze kuchinge kwakuchena. Ndo nhau yamuri kuona mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chaitika icho kunzvimbo yatiri ndo mamiriro azvikaita. Ari kunzi muroyi uyu anga achida kupinda mukati memba mune mwana uye anga achirwara kwenguva hombe, mwana anga achitambudzika kwenguva yakakura. Mwana wamuri kuona uye akarara pa. Chiitiko chaitika ichochi chamuri kuona mhuri yeZimbabwe. Chishamiso chashamisa vanhu zvikuru sei kuti mbuya ava vawanika vari mukati memba avawanika vari. Ndo chiitiko chamuri kuona icho mhuri yeZimbabwe. Zvinoshamisa zvikuru sei zvamuri kuona mhuri yeZimbabwe. Chiitiko icho chaitika kunzvimbo yatiri zvinoshamisa mhuri yeZimbabwe. Hatisati tazviona kubvira tararama. Vabereki ndokumbira vabereki ndokumbirawo ndokumbira vabereki ndokumbira vabereki ndida kutaura namai. Mai mukatidze kuti chii chaitika yarere. Ndokumbira kutaura vabereki mukatidze chii chaitika. Maona nguva iyi mbuya vapinda nguva mukati memba yenyama iyi vapinda takarara zvotonyadzisa makarara kwanguri kumanguvai kuma4 kunze kwakuchena kunze kwakuchena. Saka ndepamamuka ndepamaona vari munomo. Vari muno. Mune zvamambotaura navo here vakataura nemi mukanti hapana chavataura? Nachandataura navo ndangodedzova vakidzani vangu kuti vaone kuti ende zvakatooma chokwadi. Ko makadi ndina kubvunza kwamuri vabereki. Mune zvamambotaura navo here panguva yamaona amai avo? Hapana kungoona vangori munomumba ende kana kuti zive kuti chii chaitika hapana chati kuzoenda. Zvinotonyadzisa chokwadi pamberi Mwari. Hazvifanira kungodaro ngavanyari muzukuru mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chamuri kuona mai vacho vari kusanangura. Saka imi mukoma muri kuti kudiwo nechiitiko chamasangana. Hakuna chinhu chakafanana nechii chekuti unoenda kune mwana wemwana wako woita zvinhu zvakafanana zvinonyadzisa kudai. So chirudzi chakafanana neichocho. Kana ndimiwo imimi kana mutidiwonawo imimi zvakafanana nekukura kwakadai. So chiitiko chamuri kuona mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chamuri kuona ichi mhuri yeZimbabwe. Chiitiko chamuri kuona ichi. Saka mukataurire mai mati mune kwamukaenda. Maenda kwamukaenda chii chakaitika? Ndakaratidzwa neshamwari yangu achirwara sekuru varipo vandiratidza vandapiwa madirections vandaenda ikoko mushonga kumwaya vakati kana umwaya mushonga uyu uchiona zvichadi chaitika. Ndopandakasvikova ndamwayawo vandaitotedzerawo sekudaro. Ndopandaona amweni vangu vari mumba ndesafudzira kuti vanodaro mufungi. Ndakataura nemwana zvinhu zvinoshamisa kuti mbuya vaoneka vari mukati membavo. Vari kunzi kana achivaona anenge achivati amwene zvokuti ndimai guru mukati memusha mavagere vanga vagere mukati memusha wechipari ana amwene vavo. Saka ava ndaamai guru vakuru mukati memusha makarorwa. Mwana uyu anga akarorwa pabarika. Ndo chiitiko chamuri kuona ichi mhuri yeZimbabwe chaitika. Tichanzwa kuti zvakafamba sei, chii chakaitika, uyezve ndekupi kwavakaenda kuti mhuri yeZimbabwe izokwanisa kunge ichibatsirika. Asi zvakadai hatisati tambosangana nazvo paupenyu tichirarama. Saka zvakanaka mukoma pamusoro yabereki ndichakumbira kutaura nemi mukoma mutudze kuti zvakafamba sei. Nemi amai vacho makafamba. Ndichakumbira kuti tizotaura nemi mutinzwise kuti chii chakaitika. Asi tinoti musavarove, musavarwise, vasiyei vakadaro. Tichamirira vemutemo kuti vasvike vatudze kuti zvinofamba sei. Tinotenda.